Good afternoon, Zimbabwe. When political failures masquerade as visionaries within ZANU-PF, Zimbabweans are not fooled. For a single moment, we see the betrayal. We see the great KUTYA Tagwirei has launched a shameless, power-hungry crusade to force himself into the presidency, a man driven by ego, money, and manipulation, not the will of the people. Supporters in the ruling party ZANU-PF vari kusapota for 2030 as they are rallying panguva ino vachisapota Tagwirei. Kune vanhu vari kuuya vachiopoza vachiti hatisi kuzvibvumira izvozvo kuti nyika itungamirirwe nakuda kwaChitagwirei anozozikanwa kunzi ari kushandisa mari to attain certain positions. Don't forget subscribe or like on the bell icon. Timna paendo yakenda mjata mdanyora chiti, let it be heard across every district, every township, every village. Zimbabwe is not merchandise. Our liberation was not bought, and it will never be sold. The struggle is sacred. Inyika yakabva nemuropa, not a trophy for corrupt elites. Viva nyika dzino, viva Mukanya Chiwenga, the people's trusted gatekeeper of our nation. Tino pedzerana nazvo zvigananda one by one until every parasite feeding on the nation is exposed. To Chief Chigananda and Vene, your era of deception, incompetence, tribalism, nepotism, entitlement, and shameless failure is reached its expiry date. Zimbabwe will not bow to greed nor to manufactured kings. It will not work. Simple. #Viva nyika dzino, viva. Tomashoko anatoka panguva ino anakirira mjati chiramba zvigananda vachiti hatisi kuzobvuma kuzoshandisiwa awanana kuda kwaChitagwirei panguva ino vanoshandisa mari kuti namapositions avainawo pamwe chete aiwane kugreba presidency. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Mnangagwa medu. Subscribe or like, catch it on the bell icon.